Ndiye muzukuru wandanga ndichitaura asekuru akauya kuzoridza mhere kunana Mukanya akati zvandinetsa. Ndauyawo naye kwamuri asekuru kuti anzwewo nhunha dzake nematare ake kuti zvakamira sei. Zvino mupwere wangu unomupa mafembo otirudzira pasi achitaura chirau chako ndizvo. Tinoti moyo tinoira jena. Unoera chi? Jena. Ndauya kudare renyu sekuru chipo chamasisi. Taura zvandikuudza. Ndauya mudare renyu sekuru chipo chamasisi. Ndauya mudare renyu sekuru chipo chamasisi. Midzimu yenyu nemidzimu yangu zvibatane. Midzimu yenyu nemidzimu yangu zvibatane. Zviumbe rimwe chete. Zviumbe rimwe chete. Chipukutira suo maoko ako chipukutira fodya. Uombe rakatatu ugara pasi. Zvino nditambidze ndiri yacho mupwere. Zvino mupwere wangu ndichinge ndakakuringisa pamberi pouso. Hanzi kana ndichinge ndakakutarisa pamberi pouso hwako muzukuru. Handina mazwi akawanda ndoda kuti ndikupangire pamberi pouso hwako mupwere wangu. Handina zvizhinji zvandoda kuti nditaure pauri. Zvino kudumba kwako ndikupi mupwere? Hanzi kumusha kwaunobva ndikupi? Kumarondera kwaSvosva. Zvino mukati medumba rako mupwere. Ah, mukati memusha wako muzukuru. Ndomandikere. Ndomandasvika izvezvi. Ndanzwa ngoma nehosho dzichirira kurefu nekurefu mupwere wangu. Ndanzwa ngoma nehosho dzichirira nechekure kure. Zvino ndapinda mukati mematumba ako. Pinda mukati memusha wako. Ndamisikidzwa paita mucherechedzo wenhumbi. Ndaona paita nhumbi. Zvanga dzakamirira kuti dzigokwanisa kuparadzwa. Nhumbi dzanga dzakaunganidzwa dzichiratidza kuti dzakamirira kuti dziparadzwe. Zvino nhumbi dzanga dziri dzemuchakabvu. Nhumbi dzichiratidza kuti ndedzemufi. Ndaona kamhuripuri kasimuka. Ndaona pasimuka chamupupuri. Kapinda mukati mematumba enyu mupwere wangu. Kapinda mukati memusha. Kakasvika pane nhumbi. Kakasvika pane nhumbi. Kakavhuvhuta zvine simba. Kakavhuvhuta nesimba. Kakatora nhumbi. Kakatora nhumbi. Kakapinda mudondo. Kakapinda mudondo. Kakaenda kumarinda. Kakaenda kumakuva. Kakadzama. Zvine nhau yandinoda ndikupangire pamberi pouso wako mupwere wangu. Chirevo chandinoda kuti ndireve pamberi pouso. Mukati medzinza rako kune nhau yakaposheka. Mukati memusha wako waberekwa mune zvakaposheka. Zvazoita kuti vafi vakumukirei. Zvazokonzerera kuti mumukirwe nevafi. Wandinzwa mupwere wangu? Uri kunzwa? Raukagamuchidzo remufi mukati memanje ako riripi? Hanzi iwewe pane mufi ari kukutambudza chawakapiwa iwewe chii? Pakuguva kwenhumbi dzake mm. ndakapiwa hembe. Zvino zvaaisenza chawakapiwa chii mukati memauso wako? Pane zvaaishanda, pane chii chawakawana? Ah, hapana chandakapiwa because zvinhu zvaka zvakafanana nemubhedha wainge ane magumbezi zvakangotorwa nemunin'ina wandakasiya inini. Vapwere vake varipi? Anga vana. Anga asina. Zvino handina nhau yedu ndiri kupangire pamberi pouso wako mupwere wangu. Hanzi handina zvizhinji zvanoda ndikutaurira. Mukati medzinza rekwako maita kusindirana kwemhepo. Mukati memusha wako maita kusairirana kwemhepo. Kusairirana kwemhepo iri kubva mukati memarinda. Kusairirana kwemhepo ichibva nemukati memarinda. Zvino ndichinge ndakakuringisai mukati medzinza rekwako hamuna makurutose, muna makurutose mukati memusha wenyu. Asi kana ndakatarisa mukati memusha wenyu ndaona maita umbimbindoga kana kuti makurutose kuti mumwe nemumwe anenge achiti ndinozviitira zvangu. Kuti nhau iyi muitekedze muite rimwe chete. Kuti mugone kugara pasi semhuri mufambire nyaya iyi muigadzire muri pamwe chete. Zviri kupokana mpwere wangu. Hanzi tiri kuona zvichiramba. Nekuda kwekuti mukusundirana mhepo mpwere. Nekuda kwekuti paita kusairirana kwemhepo. Munhu adzama. Munhu afa. Vakaenda parinda. Vakaenda parinda. Vakamutsira mufi. Vakamutsira mufi. Wainzwa nhau yandikukupandira. Wazvinzwa. Dzogodo dzokuteerai ka mukati memusha. Izvozvo ndozvazokonzera kuti mweya iyoyo uzoteerana newe mukurarama kwako. Kuna bambo wekwako waripi? Baba wako vari kupi? Baba wakafa. Waunowadzana naye mukati medzinza rako ndiani? Wamuti musara pavana ndiani? Variko. Vanokwanisa kuuya mumatare? Vanokwanisa kuuya navo here? Hongu baba vanobvuma asi mai kundibereka vanoramba. Nhau irimo mukati mematumbu avo wapwere wangu avo. Nokuti nyaya irimo mukati memusha wako muzukuru. Ine makurutu ose. Yaita humbimbindoga kana kuti masvake masvake. Vakamutsira mufi. Vakamutsirwa mufi. Dzimwe hama dzakasundira mufi mukati memusha wavo. Mufi akazosundirwa kuti auye mukati memusha wenyu. Zvino unoramba kutekera nevamwe. Zvinonzi iwe haufambe nevamwe. Haugeze gwenzi mupwere wangu. Hauna mishonga yaunogeza. Zvakurindanana newe. Saka zvakuteerana newe. Ah, ipapo ndinobvuma asi tingoti tesewo hatina hedu hatigezewo nhikiri saka chatiunzawo kuti ndimuraramire acho yandiri kuita yakaoma nekuti ini nditori nani pane munin'ina wangu ariko kumusha ikoko ah, zvakati ndakatomuomera wese zvino munokwanisa kuuya mukati mematare hanzi ndinoda kuti muuye mumatare Unokwanisa here kuuya nababa vakasara ivavo naiye munin'ina wako wacho nemunin'ina wacho kudare rasekuru? Ah, munin'ina haatobvume, munin'ina haatobvume because munin'ina akatongonzwa chete kuti ndida kune kufamba kwavanoita kwatida kutoita tinobva totopukana zvekutoti hatitotaudzani izvozvi. Pane imwe nyaya futi yekutoti takamboti ngatifambei, munin'ina akatoti iye acho akatotanga kutojamuka akatoti uda muda kuti famba kuenda namai kupi, saka hatito haipa hatombodi kutombonzwa zvinhu zvakadaro. Zvino mukati memusha wawapwe mangwana ando mazvake mazvake andakutaurirai mukati memusha wotokwinya pwera wakuti nauya kundiiteka idzi zvaura kuti iwe utosimba kuti tigone kufambisa nekuti pane udeketererwa kuda kuti udeketererwe nabambo wekwako nekuti pane kutaura kwanoda kuti kunge kuchiitwa nevaunoti baba vachidzikamisa mhepo yevanhu vafi vachidzikamisa mhepo yevakafi nekuti vakamutsira vafi nekuti pakamutsirwa vafi kuti vaende kunorwisa kuti vaende kunorwisa zvino kwavakamutsira vafi kwavakanomutsira vakatsipika mhepo ukaidzosera mukati mematunha. Right, mukoma wako anga afa sei? Anga anzi aurayiwa? Ah, akangorwara nguva diki, angoti akunzwa nyongo, anzwa nyongo ndofa atoshaika. Ndobva mati auroyiwa ka? Because pano pese panofa munhu hapashaiki kunzi aroyiwa aroyiwa, but pakuzofamba manje hapana pakambofambwa kunzi andi panoti munhu akafa vanhu tomboti ngatifambei, but ipapo hapana pakambofamba. Saka akazotanga kudzoka zvaita akangotanga kungodzoka kuhope kwangu, inini atotanga kutodzoka kuhope. Saka zvinhu zvaitongogara zvichingondinetsa ndichingoti because isu baba vedu vakafa kare tichiri vadiki, saka taingotiwo amai totaitaurirawo amai nyakutibereka, amai endotaurirawo ana baba mukuru sara pavana. Saka amai vaingotiwo baba ana baba mukuru vari kuramba, saka sezvo tichiri hapana zvataikwanisawo kuita, vaingoti anzi fambai mega, kana manzwa zvamune manzwa ikoko moya muchitiudza. Ana nguva yakati yashaika mukoma? Akafa 2016. Iwe wakatanga kuzoona kuzomuona rini? Kubva 2016 paakatofa ipapo kusvika izvozvi ndinongotomurota. Unomurota achiita sei? Dzimwe dzenguva totomborota tichitonetsana, dzimwe dzenguva totorota tiri tese tichitofamba tese, asi zvichitotaura, but zvatinenge tichitaura nanje handizozvizivi manje kuti tinenge tichitaura kuti chii. Saka vamwe manje vanotanzi kana munhu afa hati makazonge vamwe vanongotaura pakasiyana siyana, vanzi maisafanira kuenda kurinda kwake, but haa handifungi kuti zvine dambudziko izvinhu zvakadaro. Zvino mupwere wangu, uya nabambo wako vandinzwa. Vanoda kuti uye nababa. Ndoda kutekedza rutekedzika ndikugadzirire zvatokwanisa tikumbirire mufi. Tigadzirire tikumbirira mufi. Asi auya makopeni arege kuuya kwamuri. Vandinzwa, ndo mazuva anoda kuti ndigokwanisa kumupangira pamberi poso wake. Hanzi robedzi zvandingagone kuita kuti ndigone kukubatsira pakurarama kwako. Kutaura nemunhu mufi. Toda kutaura neakafa wacho. Ndaida kuti dai vauya vari dzinza ravo, dhonza mhepo yorova mukati medzinza ravo, Asi dai kuri tobvunza mufi kukwanisa kuti kuuya kunun'una kwake kuti kuti auye atirwisa mukati memusha imakangei. Ndotekedza ndotekedzika. Zvino zvavanoramba panotseketudzika here? Mumwe chete akakwanisa kutendera nhau yako mukati memusha wako ndiani waunowadzana naye? Ndiwo ana baba mukuru ava. Ngavauye matare. Asi kana vachitenderana newe unovatora uya navo mukati medare. Zvakanaka izvi. Ndiro mupwere wangu. Zvakanaka. Ndotekedzana ndozvo ndotekedza. Zvangade kubvunza? Haa, chekubvunza hapana because kana vari vasipo, because ini zvinhu zvangu tirangoto nekuti ini vanhu pakadai chikundinetsa ini jambwa nemunyama pese zvandashanda chatashanda pane chari chikumbobudawo chiri kumboti timboone chiri kumboonekawo mari yacho takabata haumboona kuti chii chiri kufamba sei. Ah, zvinhu zvaangotiomerawo. Ziso raita Ziso rane one week rangozvimba. Saka Rega. ritongonditemesa musoro wese uri kunditemesa musoro. Rangozvimba rega. Eh. Zvinoinzwa mupwere munhau yako. Munouya vekati vedzidzira kwako ndisati ndakutekaidza rekukurapa pamberi poso wako. Totaura nemunhu mufi. And woenda unouya nevaunenge wauya navo ivavo wotanga pagadziriswa nyaya iri kunetsa iwo wozotanga kurapwa nasekuru. Tinotenda. Tobvisa jambwa nomunyama. Minyama yauri kutaura yakuchema nezvayo yobva yabviswa. Kunyange ukafamba vanhu vange vachiona kunge akafa ndiro. Nokuti pauri kufamba vanhu vanenge vachimuona kunge vari kuona mushakabvu. Ah, ichokwadi ichocho. Hauna rimwe chete raunotekedza rinobatika pamberi pouso Kana wako. zvikange zvakadaro zvinoreva kuti hapana kana chimwe chete chaungagona kuita mukati mekurarama kwako. Ah, ichokwadi. Zvimboya mukati medare ndimboritekedza mukuru wangu. Saka chienda unoita sezvandataura wouya mukati medare ndombokuitirai zvandinokuitirai. Saka ndinokwanisa kuuya zvadi nababa vangu. Because Vakadzoka nhasi. Chero musi mupwere. Pamene mangokwanisa nokukurumidza. Ah, tinotenda. Zvakanaka. Kana vasina rutsoka rwekufambisa vanorupanga. Ndotekedza randotekaidza. Madzokorora ishona yadzika. Saka ikange iri mari inenge yakunetsai masvika ikoko yekuti ufambise munofona motaura sekuru voita zvavanoita kuti mukwanise kuuya kuno. Ah, tinotenda. Ndiro mupwere wangu. Tinotenda. Saka ndinongouya nababa nababa mukuru Sara because vari amai ava ah, vanotoramba because pane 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 patakamboti ngatifambei zvamanje manje apa ah, mhepo yakatosimuka ipapo yakatonyanyisa because takatotadza kutowirirana mai vakatoti kutondinongedza uroyi ah, hazvina kunyatsozofamba zvakanaka saka pane zvakazozombobuda futi pandakazofamba uchinzi iwewe nyaya yekufamba uri one ndaona zvine makuva pasi nekuti uri kuda kuunganidza vanhu saka izvozvi ndiri kutotya ndo zvimwe zvandiri kutya futi izvozvo. Tekedza ndokutekedza. Uchapagadzira rinoshamba mukati memusha wako. Anzaiwa zvakanaka uchasungwa unogara kuti aini uchapuwa mushonga wekuti unonogeza. Tinotenda. Ndiro mupwere wangu. Nawa tinotenda. Sununguka ako. Ndiro mupwere wangu. Ah, tinotenda.